name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musha shows rikupisa. If you're new here, don't forget to channel. Tinokupedza nguva yenyu singade kurebesa. Kana wanakirwa nezvacontent yatinokanda, please kusubscribe nekulike also nekushare nekucomment pamavideos. Saka nyaya, let's get into each story of today. Sangana inayo. Right, hello everyone. Rikantanga nekutenda vari kusubscribe vari kusupporta channel yedu each and every day. We're seeing my improvements guys. Ndongopa sando kwamuri tapa 5.8 masubscribers. Tidongohita 10k this October kuchipisa kudai. Ndongoti happy summer kune everyone ari kusupporta Bombshow Television. Vari kulike, vari kukomenta nevari kushare. Ndimi mukuita kuti zviende kumberi, ndimi mukupusha maworks, ndimi varungu vacho. Ndisikapeda kupedza nguva. Nyaya ndeya prophet or pastor here vekuchechi imwe iri muno muZimbabwe vakaspotwa vachipa vanhu doro nenyama as deliverance, and I don't know kuti deliverance yacho ndeyemwe yetsvina here kana kuti yanga iri like deliverance woye zvimwe zvinhu, but mostly tinoziva kuti deliverance ndeyemwe yetsvina. But kana yakuitwa newawa ukona masavhana ayo akabatwa apa napastor muchechi, pane mapictures atiri kuona vachitozonwisa vanhu nedzimwe chembere nevamwe madhara makuru chaizvo anoratidza kuti vaifanira kunge vakarizi nawo kuti apa taakuitiswa. Amene ndo zvikuitika here kumachechi ese. Motiudzawo zvikuitika kwenyu motipawo mapictures toudzawo vamwe, but hey, pakaipa like ukatarisa uyu muchembere uyu munhu mukuru zvekutodaro zvekuti hatingapoti achiri kunwa gold, hanzi pilsner iyo hakuna zvakadaro, kana savana votonzi vachiri kurova avo, but vatoendawo kuchechi kunotsvaga deliverance and mapastors vaakuvapa doro. Guys, ina hangu handikwanise kujaja because handisi Mwari, but Jesu akambochinja mvura kuita wine, but iyi manje hanambochinjwa kairi. And ipapapo kada kunzwa price yanenge ichibhadharwa kana sausage yanenge ichibhadharwa pamwe anenge ari ma10 years ekunzi wabvisa ndo vari kuita se vari kuwana, but ukatarisa zera remudhara mukuru zvokuti akatotsanangurirwa zvokuti akanzwisisa kuti akanzwisisa kuti ndo zviri kutoitika and ndo zviri paground. Guys, the voice is now yours in the comment section kuti mazvionawo sei.